Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizotanga kushanda samaid, but ndainge ndichishandira umwe murungu, so aifarira zveoccultism. Ainge akanyanyisa kurerekera kudivi remagic because apo paakamboenda kuAmerica during his university years he was working at a circus. Saka aiti ndiko kwaakazotanga kudzidzira zvemagic. Aiva nemamwe mabhuku akawanda aaipota achindipa kuti ndinge ndichiverenga. Apa ndiri munhu wano agara anofarira kuita zvekuverenga. Saka ivo occultism yavo yavanoita yakatosiyana neyedu. Ivo havapo pakuda kukuvadzana kana kukonzeresa mabad lucks mumabusinesses evamwe. Vanenge vachida kungocommunicata nemaspirits of the dead, vachiti unokwanisa kutowana maideas from them nekuzivawo zvakati one day kubva ku-the world of the dead. Saka akabva achizotanga kundidzidzisa chimwe chavanoti an Ouija board. Saka icho basa racho nderekuti unenge uchicommunicata nemweya yevanhu vakasofa kudhara, unlike zvatinoita kana tichienda kunobvunzira zvekutoti mweya wemunhu unokwanisa kuzogara pane umwe munhu wobva watanga kutaura. Zvinowanzokuitika pachinhu ichi ndezvekuti iwewe kana uchichishandisa you become possessed. Saka dzimwe nguva kana wava nethat skill, even if you are possessed, unenge wava necontrol zvekuti mweya wemunhu ukagara pauri unenge uine pen nepepa paside, then iwo mweya wemunhu ndiwo unenge uchikuudzira zvekunyora through maactions mamwe aunenge uchiita, moving that pieces of the Ouija board from one letter to another. It is difficult to understand kana usati wakambochishandisa, but once you start to use it, I encourage vamwe vanhu avo kunzoku vari kusangana nemamwe maproblems vanenge vachiti ndakamboenda kun'anga asi hapana kana yaupi yandakambowana. Kana ukakwanisa kuwana mashops avo anotengesa acho anonzi maOuija board kana kuti online, then wobva wazotanga kuzviitira uri wega, nekuti dzimwe hama dzako dzinenge dzakasofa kudhara dzinokwanisa kuzotouya kwauri dzichitotaura newe dzichitokudza kuti iwewe life yako yakakanganisika pakati nepakati nepakati. So in my case ndakati ndichidzidziswa izvozvo zvose zvandainge ndichidzidziswa nemurume uyu wandainge ndichishandira, ndo pandakabva ndachizotanga kutaura nemweya yehama dzangu dzimwe dzakasofa kudhara. Nerimwe zuva ndakati ndamuka hangu pakati peusiku ndokubva ndatanga kutaura nehama dzangu, then pakabva pachizouya imwe mhepo yeumwe murume uyo ainge achiti iye ainge achibva kuNigeria, ainge akasouya kuSouth Africa kudhara ndokubva achizotanga kushanda sen'anga achiita zvekurombesa, but akachizopfurwa nepfuti mushure mekunge atenga motikari yakanaka kwazvo. Saka mweya wake wainge uchingodzungaira uri muno muSouth Africa achishaya kuti odzokera sei kunyika kwake kunova kuri kuNigeria. Ndakabva ndati unenge unonyepa iwe, because mimwe mweya yevafi umwe anokwanisa kutokunyepera achikuudza zvinhu zvisiririzvo, then unozoti dzimwe nguva watombotsvaka hama dzake achikufambisa munzvimbo dzisiriridzo obva azongokuseka zvake achiti ndakushandisa, hama dzangu ndinodziziva kwadziri. So you need to be very careful and to verify each and everything. So ndakabva ndachizomubvunza kuti iwewe what proof do you have yekuti unobva kuNigeria? Akabva anditi izvezvi pane umwe murume anobva kunyika kwako iwewe, murume uyu ndiye ari kushandisa zvinhu zvangu. Saka kana ukaenda pashopu yakati ukati uri kutsvaka munhu anonzi Dhewa uchasangana naye. Mukomana shi ndakabva ndachizoenda kuHillbrow, makore acho iwawo ainge asati afa zvake nekuti ane zvake zvakazomupandukira, because munhu aingofambawo mudzin'anga achingopiwa masimba nen'anga dzakasiyana siyana. Saka ndakasvika paya ndikabva ndati ndiri kutsvakawo munhu anonzi Dhewa, ndokubva atoshamisika kuti kwewe umbori aniko. Ndikamuudza kuti ndainge ndatumwa nemurume akati akabva ati uya kuno. Takabva tazoenda mushopu make, akabva azobudisa chimwe chibhegi. Muchibhegi umu mainge muine chimwe chainge
chakaita chimunhu chakavezewa uye zvekare chainge chiine zvuma zvakawanda akabva anditi uyu munhu wauri kutaura nezvake iye ndiye akandisira zvinhu zvose izvi, but ainge asingadi hake kuda kundibudira pachena kuti ainge akapa zvinhu izvi mushure mekunge murume uyu aurawa. Apa vanhu vazhinji vaizviziva kuti basa rake rainge riri rekuromba, saka iye achizofamba achienda kudzin'anga dzakasiyana-siyana kwainge kuri kuzama kuti zvinhu zvacho zvisazomupandukira sezvo ndo zvainge zvichimuraramisa. Akabva ati kana ari iye akutuma kwandiri saka ndichakubatsira pachena. Zvechokwadi mukoma akabva achizondibatsira pachena, akabva ati asi dzimwe mhiko dzacho tikufanira kuti tinge tichizoenda kunodzipedzisira kuZimbabwe. Akazoti ava kuZimbabwe akabva ati ndagadzirira chiuya kuno ndokubva ndachizoenda kuZimbabwe. Mukomana murume uyu akabva achizotora chibereko changu. Ainge aine imwe nyanga yaainge ainayo iyo yaakapinza musikarudzi mangu ndikanzwa ndava kurwadziwa. Akabva anditi kana uri kumaperiods pane zai iro richazobuda mauri. Zai iri unofanira kuti unge uchizopota uchiuraya huku each and every day nekuti rinofanira kugara riri munenge muine ropa rinenge riri fresh. Unongotora chigaba, ndakabva ndachizotora chiri chibhodhoro chemayonnaise ndokubva ndachizoti ndiri kumaperiods ndikatora zai riya rakabuda mandiri ndikabva ndachizotenga huku dzangu 3 ndokubva ndachizodziuraya. Ndakadziurayira mumba huku idzi kwava kuisa ropa riya mubhodhoro racho iroro. Mukomanashe zai iri waitoriona richitofema kudai richifema. Ino handina kuziva ipapo kuti chainge chitoriwo chibereko changu chandainge ndatotorerwa, asi hangu handina basa nazvo nekuti chakakosha imari. Kana usina mari unenge usimbori kana chinhu pasi pano pezuva. I think vanhu ava vanotya nyaya idzi dzeoccultism vanhu vanenge vasina zivo neuchenjeri, because occultism it is part of our human nature. Ingawani kunyange mubhaibheri vainge varimo vanhu vaiita zveoccultism, saka chagoshata nhasi uno chimbori chiiko. Iniwo ndakaromba ndichishandisa chibereko changu ende handina kana munhu wandinonetsa, nekuti chakaipira urombo ndechekuti unenge uchingotsvaka mari chete usiku nesikati, asi kana uine mari yako yaunenge uinayo, uine munhuwo waunoziva kuti kana ukaenda kwaari ukati ndinoda mari, munhu iyeye anokwanisa kungokupa mari out of thin air. Sezvo iniwo ndiine chivezwawo changu chandiinacho chandinopota ndichipfugamira katatu pazuva ndakatarisa kuzuva. Ndiwo mamwe marituals awo andinofanira kuti ndige ndichizopota ndichitevedzera iwawo. I don't regret zvandakaita. Vanotuka-tukai asi munongokaura nenhamo ndimi. Ini handina kana zuva randinombonzi ndaswera nenzara. Ini handina kana zuva randinombofunga kuti saka mangwana ndichazovei, nekuti my future is secure. Imimi vana wanga ndimi munenge muchingojaja kunze kwekutoti mutotibvunzawo mazano kuti saka makazofambisawo sei kuti munge muchizosvika pamakazosvika apa. No regret at all. Yes, urombwa huriko humwe hwekuti unozopota uchiuraya vehukama, but it is necessary if you want to survive in this world. It is a dog eat dog world. Iwe ukapusa ndiwe unochekereswa, saka gara wakangovhurawo ziso ukawana mukana. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi avo. Zvakangoma hazvo vedu nerimwe ramazuva zvinhu izvozvo zvamunoshandisa muchitaura nemweya yevakafa zvichakupandukirai. Ndo pamuchaona kuti mahwani aya anenge atanga, asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo mukoma ndinoda kureururawo kuti ndainge ndiine friend yangu. Zvino friend yangu uyu akazoti atanga business mukoma, ende ndaitomushora panguva yacho iyoyo achiti ainge achida kutanga saloon. Ndikabva ndati saloon haitomborina kana mari, because tiri vaviri tainge tichiita zvehurana, so taipota tichibatanidza mari kana kuri kunzi tikawana
mabig customers kubva kuZimbabwe. Dzimwe nguva panenge pachitoda kana mari inenge ichitosvika kana kuma 15 kana kuti 18,000 rands, tobva taenda tobva tanohodha tiri pamwe chete, tobva tatumidzira maclients edu zvinhu zviya. Then kana mari yazouya tobva tachizogoverana mari. Panguva yacho apo paakati ainge asina mari, ndikati ko hauna mari seiko, nekuti takabva mukutumidzira order tikatobhadharwa zvisina kana kutombofarwa mukati. Akabva ati no, iye nemurume wake vainge vakagara pasi vakabva vaona kuti zvainge zviri nani kuti vange vachivhura saloon, then vobva vachizopota zvekare vachiita izvi zvatainge tichiitawo zvichirana kuside. Mukoma ndakabatikana because order iyoyo ndaitotarisira kuti ndo patainge tichazotowana mari yakawanda, so yainge iri order yekuma 30 something thousand, then profit yedu ngaizotosvika kuma 50, 60 up to 70 depending nekuti clients awa tinenge tazomapawo excuses akasiyana kuti pabhodha pari kudiwa mari yakati, pakati pari kudiwa mari yakati, so ndo patinenge tava kuwedzera ipapo profits edu. Ndokubva aramba, ndikati kotadii tangoita order iyi then mobva machizoita zvesaloon nekuti profits atinenge tiinawo anenge akawanda. Akaramba. Komanachi ndakabatikana, murume wangu akabva ati no, hazvitomborina kana problem, it is okay, isusu tichangoramba tichingoenderera mberi yedu tichisumukira pashoma. Mukomanashi ndo pandakabva ndachizongobatwa hangu nemweya wakashata, ndikabva ndachizoenda kune vamwe madzimai ava mukoma like vanozviita sekunge vasingaiti go back to sender, asi kana ukavapa mari whatever that you want she can do it for you. Ipapo mukomanashi ndo zvavakazondiitira. Ndakatotaura navo ndikabva ndati munhu waMwari, situation iri paground muri kungoiona, inini munhu uyu handisi kuda kuti business rake iri raatanga ringe richizobudirira. I really do not want that to happen. Ndokubva vachizoti kwandiri no, it is okay. Vakabva vati kana ukakwanisa kundipa at least 5,000 aiwa ndinokugadzirira zvinhu zvako zvekuti kunyange vakazonzi vaita saluni iyoyo nothing will ever come out of that. Mukomanachi ndakafara chaizvo, ndokubva ndavapa mari, but handina kukwanisa kuvapa mari yose iyi ka1, ndakavapa mari yacho pashoma because ndainge ndisina mari yakawanda. So mushure mekunge vandigadzirira mishonga yacho iyoyo, ndo pandakabva ndachizoenda ndikanomwaya mishonga iyi huri usiku ndisina kupfeka padhoo rake, sezvavainge vakataura kuti vanofanira kuzoti makuseni vachimuka paya vobva vazotsika mushonga uyu nemunamato wandakazomwaya kugedhi, kuti kunyange vakazoenda kumasowe zvisazombofa zvakafumurwa kuti ndini ndakavaroya. Mukomanachi ndakazviita in secret, murume wangu asingatombozvizivi. Takati tava kuda kunorara, ndokubva ndatanga kungocomplaina ndichiti ndiri kunzwa mudumbu, then later on akazoti arara, ndokubva ndachizobuda hangu panze ndisina kana kupfeka. Hana yangu yainge ichita kurova, ndichiti zvinoko kana ndikabatwa ipapapa ndisina kupfeka kana kuti murume wangu akazomuka obva afind out kuti ndiri panze apa handina kupfeka, it is obvious achati maybe ndiri kubva kunoonana nezvikomba. Mukomanachi mushure mekunge mwaya mishonga iyaya neminamato kugate, mangwana acho makuseni takati tava kubuda tichienda kubasa zvedu, akabva atanga kuti heish, pasi petsoka dzangu pari kuvava, handizivi kuti what happened. Ndokubva ndafara paya nekuti ndo zvadainge ndakaudzwa namadzimai vaya kuti anofanira kuti anga achizokudza kuti pasi petsoka dzake pari kuita kakuvavirira. Zvinoreva izvo kuti kana akangoti pasi petsoka dzake pari kuita kakuvavirira, then it means kuti zvinenge zvaita. Mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa asi let us try to speak with her in the comment section. Dai makwanisa kubatwawo nemweya weruregerero. Shuwa izvezvi hanzi vanhu vakazotosvika pakutonyura mari dzose dzavakashandisa mushure mekunge vavhura saloni kavo ako kavainge vava kudada nako. Toita seiko?
sevanhu vatema nhai, because ndo basa redu iroro ratinongogona kuti kana umwewo akada kusimukira tobva tamuwisira pasi, zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi bakadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma ndiri kushayiwa kuti ndozvifambisa sei. Ndakanzi inini murombwa hwangu ndinofanira kuti ndige ndichizotsvaka mwana uyu ndinotoita wekutokidnepa. Kana ndamukidnepa kudaro, then ndobva ndachizogara naye maybe kwe1 or 2 days, ndobva ndachizongotsvaka panzvimbo pekuti ndinonomusiya. Saka hanzi kushungurudzika uko kwaanenge achiita ndiinaye achichemera vabereki vake ndo kutozoita mari kwandichazoita. Asi ndiri kutya kuti kana ndikazobatwa ke mushure mekunge ndaba mwana, hei, handizofiri mujeri here. Ndakanzi kuti ndige ndichiita mari kana ndisingazodi kudeura ropa, ndo zvandinofanira kuti ndige ndichiita. Ndikabva ndati kana kuri kunzi ndinokwanisa kudeura ropa, madii mazoti kumberi uko ndazodeura hangu ropa. Vakabva vanditi no, inini matare angu akachena, ndo mashandiro angu iwawo andinoita. So handichazivewo kuti ndoita sei mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana mukangogara maita zvinhu zvakadaro, mukangobatwa chete, panenge pakatoipa, panenge pasina kutombomira zvakanaka. Let us try to speak with him in the comment section.